zuro advocate Nelson Chamisa vakaposta padandemutande pavo pamasocial platforms avo ese vachinyora kuti think it to become it chinchi and stuff. Vakanyora zvinhu zvakawanda paNGIN pavo. So pakazouya mumwe munhu akabvunza mubvunzo, vanhu vakanga vapindura zvakasiyana mucomment section but hakuna akazvisa musoro. So panapa vakabvunzwa mumwe mubvunzo nemumwe munhu, vapedza kuposta that post iwe akati, are you still thinking of becoming president, Mr. President? Say mubvunzo waakabvunzwa. Advocate Nelson Chamisa ndobva vapindura answer yakavhundutsa vanhu vakawanda, vakati it's settled, wait for its manifestation, it's a done deal, it's coming. Like zvinhu zvatotichamisawo kuti how look, yairi kuitika panapa ndeyekuti havasisina political party, havana political party izvezvi kutaura kwatiri kutoteiko zvinezvi. Timu ravo ravaishanda naro hanabita nani ndo vamwe vangobuda vachiti kutoenda kuAmerica kutondotsvaga basa chinchi and stuff. Vamwe vacho vakatongo dai hana washman Ng'umbe ndo yakumbobuda nebhutsu isina kupolishwa yaisikwa nevanhu pepe chitonzi atoropa kuremerwa ende vanhu havana chekuita naye, vanongoti itai zvamuri kuita ikoko. Timu rana Shabangu ndo rangosara ritori active rikuita zvariri kuita muparliament, vanova ivo vanhu vakakonzeresa kuzobva kwavo muparliament. So vanhu vari kubvunza kuti achazvifambisa sei, vachazvigona sei, because apa ukadatarisa answer iyi kutaurwa iyi pane iri kunzi it's a done deal. How kureva iri kuti zvese zvakaitika izvi was a deal. Ndo zvinhu zviri kuvhundutsa vanhu vakawanda, cause panapa takuchitibvunza, takufunga futi kaputi vamwe vanhu vari kufambisa nyaya yekuti SADC is coming 30 June, kwanzi iri kuya chigadzirisa nyaya dzakanetsa muZimbabwe dze-election dziri kugadziriswa musi wa 30 June. Ndo here iri kunzi done deal yacho iri kutaurwa panapa, kana kuti vane imwe plan yavari kuita, because vanhu vemuZimbabwe vakatononokirwa zvavo, vatotaura kuti zvekuzonzi fresh election hazvitori kutenderera, hapana here imwe way yekuti munongochinjana mongoti right iwo chimbosumuka iwo chimbogara. Ndo zviri kudiwa navanhu veZimbabwe zvekuti vabelieve amenoti what kind of a miracle iri kudiwa nemaZimbabweans. But vanhu vakawanda pari kufambiswa rumor kuti Nelson Chamisa is going to be the president of Zimbabwe before 2028. But inini zvangu personally, I don't know how is he going to achieve that. Kutaurana chokwadi cheko handitozivi zviri kufamba sei. But panapa muri yeZimbabwe ndiyoi ngirikini mhinduro yapindurwa naadvocate Nelson Chamisa zviri kutoti vhundutso kuti how is he going to achieve that, because vanhu vangatoti pamwe zvakapera ngatichingoenda mberi tichozozvionawo kana zvazotangawo, kana maakutanga kuzokambena tozotanga futi kubuilda trust pazvinhu zvenyu zvamuri kuita. Since zvegore riri vanhu vanga vatoaccepta, it's like vanhu vazhinji vakatongoitawo move on vakutongoenderera nelife dzavo vachingorarama vachienda. Vamwe vanotanga kufeka kuzviita maZANU-PF, vakutopfeka zvimarigalia, vakutoti idi huchi vachitoreva, but vari vanhu vakavhotera Chamisa futi vakutotanga kutosumudza futi musoti matichi. Ndo nyaya iri kuitika muri yeZimbabwe. Ndo nyaya ndana akakubatira zvekare pachannel yenyu yeKulen TV ndichingokuzivisa imwe response yakapiwa naNelson Chamisa yekuti achitori interested, atotaura kuti zvekuti aite president weZimbabwe it's a done deal according necomment section mapinduro ake akazviita panapa.